ini ndakwirira murume kuti andichinuro ndakashamisika murume uyu auya kubasa kuri kwatoshando achitaura manager kuti anzi ndikakonza mukadzi wake ini mukadzi wake handana kutaura naye handana kumukonza saka ndizvo ndati andichinuro kuti ndikakonza mukadzi wake atari matsanuriro yake akaita baba ndakataura kuti wakakonza mukadzi wako nomurume izvozvo hongu ndiri kubasa ndakaonawo meseji mufoni ichibva kumukadzi wangu achitaura kuti ndo zvaaita uye akasvika kumba kwangu murume indaa ndiri kubasa imeseji yakasvika ndiri kubasa ndobva ndachikumbirawo kwakuru webasa kuti tasai meseji ndikumbira kuti muzoti yananise nemurume uyu kana adi adzoka kuofu kwaari taurisa stereo ikwe ndati hongu imeseji yandakaona pafoni pangu ndiri kubasa kuti murume uyu ndo zvaaita asvika achikonza mukadzi wangu indaa ndiri kubasa ndakandisiwa ndobva ndachitora meseji ibva ndaenda nayo kwakuru webasa ndikati ndionereiwo meseji iri kunzi yaiti zvinhu zvaitika kumba kwangu saka ndachikumbira kuti ndisati ndataura nemurume uyu kana asvika pano motienzanisa wari mumu meseji yakaiswa mufoni yawakazonoenda nayo kwakuru webasa yakaiswa nayo ina adzimai wangu vachiti chii wachiti awakonza murume amai ndisakuita kuti mugara da kuti mutsanangurire dare rino zvakaitika zvichiitwa nemurume pamusoro edare munotaurisa mama pamusoro edare baba vakauya ndobva uda kunyoro kokoza muri kutaura baba vakauya ndobva wasvika kurodhi wasvika kurodhi wakabva waona mukwasha wepamba patinogara ndobva waona mukwasha wepamba patinogara ndobva wamuti andiri kumbira kuona chi maishawa ndobva auya kwatiri ndobva ataura neni murume akati hanzi baba avati vari kuda sanga ini ndopa ndakabva ndapinda mumba ndobva ndatanga kutarisa sanga saka wakazobva kurodhi ndobva wazoya pachikwere bva wamira wakabva wazobva kurodhi wese vari wairi ndobva waya ndobva wamira pachikwere pamba amutsutaura amai chaizva munengana kupopota kumbasi asi amuna chokwadi nezvamukutaura ndine chokwadi kana mune chokwadi tauri ndati baba wakauya kumba wachibva wamira kurodhi ndobva waona mukwasha wepamba patinogara ndokubva wati ndoda kuonawo maishawa ndobva murume yauya kwandiri akati baba wati vari kuda sando ini ndobva ndapinda mumba ndobva ndatora sando ndatanga kutasa sando pandakatasa sando ndobva ndakabuda sando ndakabata sando avo vanga vakamira vari pasaidi pechikwere vari wairi nemumwe wavo ndopa ndakabva ndavabvunza ndikati sando iyi imimi mati ndikupei sando hazvizonetse here kana mazoenda imimi kubasa ndozobvunzwa ndisoenda kupei sando hamuna here airtime foni wenyu mutange mawafonera ndopa wakati handina chi airtime mufoni mangu ndokubva ndavatambidza sando baba ndopa wakabva wataura kuti ndiri ndokudai vachidaro kwandiri uye angwana yangaenda kuti akanga akamira pasaiti but anga akatomira pachine chinhamba asi zvokuti akazvinzwa zvokuti baba vakati vanguda haana kuzvinzwa nekuti iye akazotaura kuti haana kuzvinzwa akati haana kuzvinzwa vakati kuti vamuda vakati hanzi ndokudai pamati kuti imimi ini ndobva ndati kwete makapindurira pasi pasi here kana kuti makapindura zvokuti uyo ari padhuze hazvinzwa haana kuzvinzwa makapindurira pasi pasi saka nhasi achakugutinisira imimi kuti baba vakataura ndiani nokuti nyaya yakaitika pane vanhu vanga varipo panzvimbo inini hapana nekuti pakanga pangori ini naiwo nemurume ari pasaiti
Taurisa yotiwe. Murume itaishanda kubasa rimwe chete asi tatane nguva tisingaonani. Saka inini ndatotamawo pamba mugarira toita muhadzana yekunguloja uchiwanutizi. Apa ndakatama ndaigara nehuku dzechibhoyi. Ndakatora huku dzangu ndobva ndanotisabate zvavangu mudanga. Ndavhara. Mangwana handina kuenda ndakazoenda kuswera mangwana ndichitake ndinovhurira huku dzangu so dzapusa nenzara mudanga muya. Saka ndakanovhurira huku amai ava ndakavaona nekuseri kutoilet kwandakapinda nako. Mai vapi? Apa. Vari pamapureti. Ndobva ndatovamhoresa vanhu vanga vari patiriti ipapo ndatodarika ndanambonyika vanoenda padanga. Saka ndakutoitawo zvepadanga pandikavhurira huku kubva tabuda. Ndakutotamura rata repadanga riri angabhinda-bhinda chita. Ndinyatsogarisa danga rangu iri pamunogona nyoka mune maburu rata riite straight. Ava dhara ndoko vangu vari kudarika urodi. Vane chinangwa chekuda kuuya kusando asi havana kuuya kutora sando iyi. Yaitaurwa iyi. Ndobva watodarika stendi dzine dzakangomezwa kudai. Wadarika kuti waenda kunext. Samaiwo panext pane matrakita vanga vachiwacha vari papa. Ndobva uya ari kundishedza mudhara ine hana kuzvinga ndandiri bhizi parata pepa. Mai vobva vaturikira vachiti bayuniki muri kudiwa nani nababa vari kurodha. Bva ndatojamba kombireti pamugano paripo mandaenda kunext. Ndanomira nemudhara wapamharadzano. Sitori kumba kwepo. Tamuresana takuonesa kugara zvinhu zvakaoma. Amene ukwenyu kumuita wasei mudhara bata kwedu uku kuri nani ndizvo vakomana vatoriko kutaura mudhara apa varume vamai nomumwe mukuru wedu kuti waanoshanda naye. Tinotongozivana tese takadai. Vandati saka ini ndarachindipei namba dzenyu kuitira ndizokukonfirma kuti kana paitawo mukana muitese munditorewo. Zvikanzi alright ndobva tatosevherana navo. Ndobva nditi apa maisha avo aripo here ndandakavirana ashawo ndizvo tora chisando yangu. Ndawaona vachisuka mapureti pasera ndikukumbira kuti ndisvike ikoko ine handisite asi kukwanisa muti morosi vari kuda sana. Shuwa ndakaenda mandanomira pamota ivo vari zvakaita sekudhoo nababa vandatovaudza amai avo vatoti vari kuda sana vatogeza maoko puru ranga riri mumaoko vatora chiwese vasvina vaputa maoko nokuvaenda musando ende vandadzokera kuhoti ina mudharawa. Ndamira nemudhara uyu takaita ngezve 3 minutes mai avari mumba kana kuti 2 minutes asisozivawo. Vanda vanenge vari unonoka endai munovaona kana vaishaya zvavo vaitese asi ndobva ndadzokera kudanga rangu kudanga kuyo ndokwandakachizoenda nako handa kuenda nekuseri. Ndasvika kudanga ndobva ndatomira ndatoona vari kubuda ndata vanguva kuti kana maishaya musiyezve ndikanzi ndaiona ndobva wabuda. Ndobva ndata mudhara vaiona asi vari kuti handisiuziva kuti ndiwe ndo statement rakandiudza amai ako wachibuda munhu. Ndara ndokuchistepa apa akaita kubva kumumengo kurodi kuuya kudanga kwanga ndandiri. Ndatakamira so ivo vanga vakamira uku pane kakoteji katuka one room main iri apa akaita kapaseji so sai ndakamira patote nedanga mudhara vakamira ivo ndo vanga vakamira kupaseji. Amai vakabata sana ndobva vati ine chiemo iri ndaamorosi waiva tikanzi inati namai amorosi ndobva vafiirira kuvatambira sana. Vataita setaenzana so kumira zvatakaita zvazvanzi saka ndovati kudii kana vauye namaya vachibvunzira baba vavo vakauya nesando mumba mavo. Tikanzi imi munongati amorosi vayanga makati vazotora sando vazvita vazouya. Tikanzi alright saka ndichavaisira meseji kana kuvafonera. Ndara ndobva atanga kutostepa zvandamboenda ndobva atojamba kakongire ndobva nditanga kutomuperekedza. Ndakatomuperekedza unosvika kuwadzana ingori musi weSaturday kune bhora rekusimba. Ndakatozodzoka kubva kuwadzana iri kuma1 ndine mudhara ndikamutanda ndanogeza pamwe ndokwanisa kuzouya kubhora kandapo zvokuti kuti nditi nyaya dzakataurwa ndedzesana makateerera here mumwoyo achitaura ndizvo here sokutsanangura kwaaita kwamanzi vachii. Pamwe pese ndizvo patsanangurira aita asi iye paasina kutsanangura ndepekuti pawakanga wakamira ngo wakatomira chinhambwe baba vandopa wakazotaura mashoko ava wakataura. Asi manzwa here iye achitaura kuti iye ndiye anga akamira pakati penyu. Anga asina kumira pakati akanga akatomira nechinhambwe. Saka mambobvunzwa kai mukataiwa haana kuziva mabvunzwe mukuti uyu paakataura kuti mamupasando imi mama ndinokudai uyu akazvinzwa here mukati haana kuziva
aitadza sekuzizwe ari pachinhamba. Munoziva munomu kana mauya munomu munofanira kutaura chokwadi. Hatidi kuti motora ngona mabhuruku atikapfeka matema kaya ndotora fanira shashamwa vangu chichenechi ndose chigamba panapa harizonzi itirausi dema. Munofanira kutaura chinhu chokwadi. Saka imimi amakambobvunza kuti zvamakazofonera murume wenyu kuti meseji ndanzinanhingi ari kundida makazoita sei? Nokuti meseji ari kundida ndimakafonera murume wenyu Timakatumira message. ndinakatumira meseji. saka munochokwadicho Apa vakwira nyaya yekudia. Zava vakazoenda kubasa. Ndinakazoenda akwira daraba ndiani ndini kuti unzi une moto ndinzi ndakakonza maya. ina nyaya yatonzi Saka iwewe muridzi womudzimai wazvinzwa wakaitei? Ndazvinzwa ini ndanga ndiri kubasa. Ndobva ndataura kuvakuru vekubasa kuti kumba kwangu kwaita nyaya iyi. Saka ndaikumbira kuti mutiyananise kana Morosi auye. Ndakanga ndisina zvimwe zvandaita. Ndaida kuti kuvakuru vekubasa watienzanisa. basa kupi Kupecho kumaini kubhindura kwandoshandira. Taitoshanda tisi. imimi makwira dare muchikwira ava nditi kuti vari kunditi ndakakonza mukadzi wavo. Hongu ichokwadi. Right? Saka umbori panapo watiri kuona isuka. Dare inofanira matarisiro andaita inini. Ndiye kuti inyaya yakafomeka chete. But uyo anga achikudasa ndikataura kubasa kwangu kuti atisangane ukazoenda kubasa kwawo here kuti nyaya chitawo. Ndikupa nyaya chirwizere pamusoro wedare. Murume uyu varume ava ndindakatovatora ndichienda kubasa vari kutaura murume. Tasvika kubasa kwekwe ndobva yanzi pagrupu redu isusu pandichisa the boss anotungamirira grupu iro ndobva ndasarudza murume uyu tata kuti ndo shift boss. Tashanda uyu akapiwa mari yegrupu. Apiwa mari yegrupu ndobva angoti ndikuenda kubhindura ndikudzoka. Abva ada kutizira chinochi nemari yevanhu. Atiza kudaro tazomufona chimutaura ayo shaka kwabuda mari dzoka svika adzoka pagiraundi asanga adya mari yevanhu vangani 4. Ndobva ndataurira ndaenda ndini ndakaenda kuna maneja sezvo ndini ndakavatora ava ndinda ndiri mukuru wavo papasi ini ndandi supervisor wavo. Ndobva ndaudza maneja ndikati zvaiti pano murume hazviite ona adya mari yevanhu angatidzana mari yevanhu saka chimubvisai pahushuti simuise mumwe munhu. Ndobva achinjwa uyo vapaiswa mumwe munhu. Saka uyo akaramba ane daka ripi kuti ini wandibvisisa pasei handitika ndokubva achigara achingotanga kukwesherana neni so tiri pabasa. Saka umwe musi ndobva ati nini ndichadzoka panapa ndakaenda kumba. Ndobva arongedza zvinhu ndobva atakura sando yanga abva isa mubhegi make abva auya naye kushamba. Haana kundiudza ndi kutakura sando yenyu. Haana akati akataura neni. Ndozobvunza ko wapiyangu sando yangu zvikanzi sando yakaenda nashawa kumba. Ndomufonera uyu zvikanzi aiwa sorry sando yenyu ndikuya sei ndikuya nayo. Ndobva ndachiuya nesando yangu. Ashoka kuti murume akazodzoka kubasa anyengedza nzeno wabiyake kunzi adzoka tishande. Ndobva auya kubasa ko sando yangu handikangana. But kana madzokera futi kumba moziva nechini sando yangu alright bo tagara kechi2 usvika imi mazotera sando yenyu handiti makazotera mba kwenyu matera ndakasiita ndakati akafika 3 achidzoka kumba uyo achiya sina sando yangu ndichimubvunza saka musi wandikazopiwa off ini nekuti ndiye kumba ndakapiwa 3 days. Ndobva ndaudza ndikati mani ndikuenda kumba sando yangu ndiyandoshandisa pabasa ndiyandoroesa zvipikiri ndiyandotisa basa saka ini ndikuda sando yangu. Saka uyu murume uyu ndobva mumwe wake wanofamba naye uyu shamwari yake uyu ndobva ati iwe chienda kumba kana waenda kumba ndichafonera mukadzi womunyin'ina wangu aenda kunopiwa sando kuna amai avo kana apiwa sando naamai avo iwe ndokufonera ndichienda kupiwa sando handitika. Saka adaro ndasvika kumbenda gara 3 days 2 days mukuru wangu ndofunga explanation imwe yeseka taiwana unomubva nomukomana I hope kuti because ina ndakuona nyaya apa ndikuona pasina nyaya apa basi ndakamiswa basa inini pamusana pomurume yata kuti ndakakonza mukadzi wake vachakwanisa kushanda mushandidzana sei but hapana nyaya apa ndakuona kunyenga kwawaita mukadzi ndakatomiswa basa Akatonyebero. hauna kubhadhariswako handina kubhadhariswa kunzi chikuru chikomba aiwa handina chandikabhadhariswa hapana nyaya Asiwe yakataura. shamari
enda kubasa kwacho ndotora kuti murume haana nyaya. Haana nyaya. Because inini kudare ndinoda kuti kudare. Basa. Ndakati ndiri kukumbira kuti kana murume uyu auye tiyana. Dzokera kubasa kwacho. Paminjangira. Pecho mina. Dzorere murume uyu pabasa. Haana mhosva ka. Zvese izvo ndiri kuzvinzwa zvitaurwa mundani. Asi ndiri kukumbira kuti iye ataure chokwadi pane zvekubasa nekuti kubasa kune vanhu vakuru variko nevese wandaishanda navo kusvibisa kwaari kutaura ndakadya mari yevanhu. Aiwa, yekudya kwamari asi nyaya yambopinda. Nyaya yapinda apa ndiyo meseji yekuti mukadzi wako akakonzwa nouyu. Amai. Amai, ndakubodzoka pana amai. Amai, matorwa nemurume mamudzimai wake. Munyazondidzidzisa zvakanaka. Mune varume vangani vakakukonzai muri pamurume? Hamuna. Since. Hapana nombokunyengai. Hamuna. Ndiye atanga. Kusho. Amai kavuna. Vakadzi vanonyepa. Vangani vakadzi vanonyengwa vari pavarume vavo. Vachikotaurira varume vavo. Ndingandinyenga. Zotaurike here. Panenge kunyepa karipo. Iyi nyaya idismise hapana mari. Hapana nyaya. Yoshamani, bhatarwa mari yako idari na amai yako. Nyanya kunyepa. Vanyemera dare. Vakurisa murumoyo basi. Murumoyo ariye ndakapinda. Saka murumo uya kutwara kuti yakamutora kadya mari. Iyo mari yako anofanira kama ndiyayi. Saka ine pfungwa dzamuno kufunga nekusoka kwandire ndiri mukadzi. Amai varoba dzaka vakasimba. Ndo vaita mutengesi wakati wanzvaira. Waina zvinzwa amai kavuna. Dai mwara yedaro dai takaparana. Nyebe. Amai, badare someone in a battle murumo dai. Nemari yake transport yakaisa. Adzero basi. Ende ba desk up unsign. Shamari unoita chikwadi. Mukadzi wako anonyepa kupinda dakara pakati penyero kubasa. Ndamusaina manje. Ndamusaina. Kana mamune mteuro mambo haro ni mteuro manje. Satokwana shamari. Unopuwa mari yako. Tanda chikumbiro nengeke bosi wangu aida kuzonzwa kuti nyaya chakatongwa seiko. Unopuwa judgment mangwana. Hapana nyaya. Ndo ya mangwana. Unoona secretary va. Anoda kumira. Wiranai. Vanhu varume havaiti musungununu. Chakati ndimiswe basa murume uyu mashoka akazoburitsa kubasa. Ayo it's alright nemutaurirana. Akati andikuona ropa ndikamuurama ndikamutarisa. Saka ndakazonzi yochimbobuda ndikasuspendwa kwe 2 weeks mboenda kuno. It's alright. Wakuru kubasa variko. Chisumuka yangu mwana. Ina mwa kubasa wacho hapana nyaya. Zoira ni